This is Angola. Panguva ino kunokuwa kunzi Angola yauya ikatandanisa maChinese ese panguva ino achiva accuser pamusoro aiwa laundering of mineral resources and destroying their environment. Sarabira mashoko arikubuda panguva ino achinyorwawo bepa nawo avari BBC Zimbabwe nobva subscribe like on the bell. Vamupasa this picture and the video ramabva kuona mudanyira checkpoint. Angola is given 24 hours eviction order to all Chinese nationals. They are accusing of laundering minerals resources and destroying environment. Pana panoshowa the video ramabva kuona topinda macomments vanobuda vachiti they could be having minerals in suitcases. Vanobuda vachiti Angola is now being run by the USA. Trump ain't playing. Vanobuda vachiti they are on their way to Zimbabwe obviously, where they have more rights than owners of the land. Vanobuda vachiti thoroughly searching their bags. Vanobuda vachiti there is Zimbabwe who comes them. Vanobuda vachiti they left Angola with trillions of dollars. Vanobuda vachiti Museveni is old. Vachiti who helped them laundering. Vanobuda vachitiwo best move. I hope they went through body search and those bags searched thoroughly. And Zimbabwean doors are wide open for them, giving them all rights than the inhabitants. Vanobuda vachiti well done Angola. Mashoko arikuuya panguva ino arikuzara pasocial media, vanhu vachiona these videos arikusekuleta kuchinzi aiwa Angola panguva ino yatandanisa maChinese nationals vachionekwa kunzi aiwa they are destroying aiwa environment yevanhu panguva ino vachiluta maresources and they are not paying angava mataxes and vari kuonekwa kunzi they are also abusing inhabitants vemunyika idzodzo. Mashoko arikubuda panguva ino and people they are scared vachionekwa kunzi aiwa muZimbabwe these people they can be welcomed. Pinda comment section medu botidza mafungiro enyu motodipa pamusoro pechiriko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, hit on the bell icon.